Right, zviri sema traders. Ndakapinda ningirikini challenge yeheadway ye $150 handitika. Ndakaita madhays angu nichitrader and I was profitable zvekuti ndakakwanisa kuita chi $112 handiti paperiod yandakatrader inini. Then ningirikini challenge payapera automatically vaclosa chi entry rangu rine neloss yechi $8 handiti. Iyi ndo history yangu tikaenda palast week handitika. Amuri kuona malosa ndakaita handiti touya uchi profit tichienda chi takadaro handitika. Right, saka since challenge yapera vandipa mukana kuti ndiite sei ndiende kuwebsite tione kuti tichatora chi mari rege tiende tione. Panapa ndopa chi pa dashboard pangu. As you can see ndakauya pamenu panapa irobva ndipa chi dashboard rangu handitika. Right, padashboard pangu kuzasi kunoku vandudza kuti 150 ended handiti. Spin the wheel to withdraw your profits. Don't wait too long, the offer is limited handiti. Maximum profits and 100. Aya ndo malosa ndakaita sei andakaita. Saka regai tione kuti tinopiwa mari handiti. Todzvanya pekuspina handitika. Spin now. Chaspina handitika. Your boost is ameno mari zvakanyorwa apa. Saka get your profit instantly. You can withdraw these earnings right now with zero fee and zero commission handitika. Saka muri kuona pamari yese yandakaita vari kundipa 92 cents pa 100 yamaona iyi handitika. Right, vari pa 92 cents. Saka honest review yepromotion yengreen yechallenge yavo ye150. Saka zvava kwamuri kuti munoita kana kuti muchasiyana nayo, but kuti uwane lese kuti uda kuzowana $92 ufanira kunge uri kutaza something handitika, of which kukamambada nekuti usati ambeka nekuita 1000 maprofits kumacurrencies especially masini awaya handiti. Pane machallenges akati one day but